of Zimbabwe say, okay, we want to protest. We are very much prepared to lead from the front. Just be the conveyors of the messages that comes from the people. That the masses have asked us to protest. We are here at your service. Mutungamiri we National Democracy Working Group wa Job Scala boronga kuisa msoro pamwe chete na va Jacob Mavhume. Mukutungamira demonstration irikuda iyo kuzoitwa pachagadzwa mutungamiri webato re ZANU-PF sekuva chairmanship mukati maino nyika yeZimbabwe weSadaki. Izvo zviri kubuda apo patirikuona isusu pane mavideo ari kucirculata masikata nhasi ayo aita kuti tinge tichiuya nawo pana patichione sana evaviri ava kuti vafunga kuisa msoro pamwe chete. Ave masikati hakanaka muri ya Zimbabwe kusangana kwa turi kuita vatariri zvekare pano unusi wa 5 July Friday 2024. Pano panonzi paUrimbo TV totenda isusu nekuya kwese kwamaita kuti mudzinzwe nhau dzinichitika mukati maino nyika yeZimbabwe. Yes, kana mamuri vatsva muchangotanga kuti bata mukana ndiwowo wekuti munobva mangobaya pakanzi subscribe panenge pachibuda pascreen inzira chakubatsira kuti hamuzoposwe nemaupdate nhau dzese. Rekatipinde isusu munhau zvizere tinge tichizivisana zviri kuitika munyika. Kune kubatana kwaita vaviri vema opposition parties emukati maino nyika yeZimbabweo vanosanganisira vaJacob Ngarifume avo vanova mukuru webato iro rinoitwa Transform Zimbabwe pamwe chete navaJob Scala avo vari kutungamira bato reNational Democracy Working Group. Vatariri pane mavideo ari kucirculata nhasi social platforms akasiyana siyana anovari mavideo aita kuti tinge tichiuya panapa tichione sana kuti varongwa ivo kuisa musoro pamwe chete apa nauye demonstration iye iri kuda yekuitwa mukati maino nyika yeZimbabweo. Vari kuti ivo kugadzwa kuchaitwa mutungamiri webato reZANU-PF sekuvimbiswa kuritwa nemacitizen eZimbabwe kuti vachabva vaisawo zvakare demonstration, a peaceful demonstration ipapo iyo mapane elders achiri mukati maino nyika yeZimbabwe kuti vange vachigadzirisawo the shambolic elections akaitika mukati maino nyika yeZimbabwe. Saka tiri papo tikona isusu kuti vauya vaine mavideos ari kucirculata mukati memasocial media zakasiyana siyana vachiti ivavo tiri isusu vemaopposition parties tiri kuona vazhinji vari kusiya macitizen akadaro achizvimiririra isu tauya isusu kuzomira nemacitizen eZimbabweo kuti tinge tichiita isusu a peaceful demonstration. Naizvozvo tisatapinda isusu munhau zvizere tiri kuona isusu kuti ivo vaJacob Ngarifume vanova mutungamiri weTransform Zimbabwe previously vakambonzi vakambosungwa for calling for national protest against the government known as the 31 July movement in 2020, said protesting was the remaining option after Job Scala has been denied bail more than 11 times by the court. Ivo vaNgarifume mugore ra 2020 vakambopindawo zvakare mumazitare dzimhosva vachipomerwa mhosva iyo yekutiwa vaironga kuda kuitawo zvakare a protest iyi yavaidaidzaiwo kuti 31 July movement in 2020 ichiitirwa kunzi vaJob Scala vanga vagara 11 times vari muJerry uko mazitare dzimhosva achi evigiridza nyau yavo. Saka naizvozvo vatariri pane mashoko havaisawo anovari mashoko aita kuti tinge tichiuya nawo panapa satapinda susu into deep panhau yevideo yedu. According to mashoko aya ivo vaJacob Ngarifume vataura vachitiwa section 59 of the constitution of Zimbabwe allows for protest. It is not illegal for the people of Zimbabwe to protest. The fact that the regime does not entertaining protest shows that it's a crooked regime. If the people of Zimbabwe say we want to protest, we are very much prepared to lead from the front. Ndo masananguro avaitawo vaJacob Mavhumewo. Tiri papo zvakarewo iwo mutungamiri weNational Democracy Working Group vaJob Scala ndokubva vataura vachiti if the masses clamor for protest, we will only be conveyors of the messages that come from the people that the masses have asked us to protest. We are here at your service. We will be at the forefront as we will not be those leaders who would lead the masses to do everything for them whilst seated at home. Ndiwo mashoko ataurwa navaJob Scala muri Zimbabwe anovari mashoko atoda tisusu kuti tinzwe kubva kune vaviri ava pane mavideo 2 aya ari kucirculata nhasi uno maplatforms akasiyana siyana vatariri. Ndiwo aita kuti tinge tichiuya panapa nawo pachannel yenyu yepaUrimbo TV tichione sana. Tisingapedza nguva ngatione isusu mavideo edu ari apa. Please muzotitsigirewo nekubaya pakanzi subscribe panenge pachibuda pascreen. Tirikuda isusu kupindawo kana 30k zvichipfiro kana mwedzi unoyu nekuburikidza nekusubscribe kwenyu kwamunoita. Inzira yekuti haikudyire mari asi zvinokubatsira kuti hamuzopostwe nemaupdate nhau dzese dzandinoisa paUrimbo TV. Ngatione isusu mavideo edu atariri dzimwe nhau tokupai futi maawana tevera tiri tese.
all our decisions are going to be people-driven. We are going just to be the couriers and the messengers of the will of the people. If the masses clamor for protest, it will only just be the conveyors of the messages that comes from the people. That the masses have asked us to protest. We are here at your service. We are going to be part and parcel of what you have asked us to do. And like what my brother Jerome Garbune said, we will carry it out. We will be on the forefront, as we will not be those leaders who would need the masses to do everything for them when it's secret at home. We will be with the masses in their call and also partake in what they're asking us to do. So we are now going to be the Korean conference of democratic and constitutional parameters. So there is nothing that will definitely stop us, as long as things that we are asked to do are within the constitutional, lawful, and the democratic four corners of our constitution. There is nothing that will stop us to carry the message with the people who have told us. If they will tell us that, guys, we need you to lead us into protests, we will do that. Because that is what the wishes of the people are. We will not be carrying our own egocentric needs, but we will be carrying the message of the masses, and the masses will be with us. So we will carry out whatever the masses, the voices of the masses will say. Thank you, Advocate. We want protests, you know. Like I've said over and over, Section 59 of the Constitution of Zimbabwe allows for protests. There are guidelines within the constitutional framework that allows for protests. That is not illegal for the people of Zimbabwe to protest. The fact that the regime does not entertain protests shows that there's something wrong with it. It's a crooked regime. Because protests are provided for in the Constitution. And if the people of Zimbabwe say, okay, we want to protest, we are very much prepared to lead from the front. I mean, we don't want to send the people of Zimbabwe to places that we can't be. We don't want to ask them to go into the streets whilst we are basking in the comfort of our homes. And in any case, there's nothing comfortable in our homes anymore, because everything comfortable has been destroyed and plundered by corruption. So we will be guided by what the people of Zimbabwe want. And of course, we are not made of cheap steel. We are not violent, we are not advocating for violence, we are calling for peaceful engagement in terms of what the people of Zimbabwe want. If it is there in the constitution, then it's fine, we'll do it. But of course, should they arrest us again, should they harm us in any way, we are equally prepared internally to deal with whatever comes. But of course, we will respond to the call of the people of Zimbabwe is guided for in the Constitution of Zimbabwe. They will not ask us to do something or anything that is outside the Constitution. Advocate.